vakomana opposition munozaona majaira jairos vakomana noopposite the ruling party ZANU-PF vanouya panapa vachinzwira General Chiewenga vamunoziva vanova vice president deputy president munyika yeZimbabwe nekuda kwesabotage yavari kuona kuti masupporters emutungamiri wenyika vazomusabotaja but ariwo akatovira vanhu vazhinji. Sanapinda mashoko anobuda achoka majaira jairos nobva subscribe like or turn on the bell icon. Tina pendo pake anoposta General Chiewenga oposta chiti Chiewenga's faction now strongly believe that Mnangagwa has no respect for the vice president following an occurrence in which he treated Chiewenga as if he didn't exist. Chiewenga tried to shake hands with a member of the exhibition team. Mnangagwa walked over him, blocking the handshake. Chiewenga gave him power, which he is now using to abuse and disrespect his favor. In this video clip at SADC event, he blocks Chiewenga, who then looked stupid. Ndo mashauri kubuda panapa tiona wana majaira jairo sakuona kuti aiwa General Chiewenga vari kudisrespecta zvakanyanya, aiwa panda vari kuonewa sevasiri kana chino. Aiwa chipotisa mafunguro enyu muri kudi pamusoro petension aiwa kana zviitiko zviri unusual aiwa zviri very tragic and strange zviri kuitika aiwa mubato the ruling party. Pinai comment section medu kudza mafunguro enyu aiwa musangano subscribe kulike and turn on the